Ndepi yako client, zviri sei? Inini hangu bho zvekuti ndiri bho chaizvo. Haa, ukaona takanyarara kudai so zvinoreva kuti panenge pasina zvinenge zvichinyanya kuitika, asi tinongotenda Mwari ari kuchengeta vanhu. Takamirira zuva racho kana rasvika kuti zvinhu zvinenge zvichifamba sei. Nhasi ndiri kufara chaizvo, pane mumwe comrade anditsiura kumacomment section akanditi, "Ah, ko iwewe sei uchishandisa Shona yekuti mudhara wangu, mudhara Geza? Iwe unofunga kuti baba ava ndibaba wako wega here?" Haa, zvandifadza zvisingatomboiti. Ndo mazwi andinoda kunzwa manje kupfuura mazwi ese andinogona kuudzwa nevanhu, chero ndikanakidzwa sei. Ndafara zvisingatomboite kunzwa vana vachibvuma kuti baba ane rudo ndiye anonzi baba kana tichimudaidza. Hazvinei nekuti he is your biological, asi pamutemo wedu wechiShona, semarererwo atakaitwa isusu, munhu mukuru ane zera rakaenzana nababa vako kana kuvapfuura, munhu iyeye ndibaba. Zvinoreva kuti taakudzokera kuhunhu netsika dzedu chaidzo chaidzo, nekuti ndanzwa vamwe vachindichallenja kuti havangambova baba vako wega mhani iwewe, nesu tiri vana vavo baba ivavavo. Saka siyana nekutaura mazwi ekuti baba wangu, mudhara wangu panapa, ngazvigume nhasi. Saka ndinotenda nekuti izvozvi ndaakusenzesa mutauro wekuti baba vedu, baba vevana veZimbabwe, baba vanonzwa kuchema kwevana wavo nenguva, vokurumidza kutora matanho. Ivavo ndo vanonzi baba. Saka as from today ndichashevedzera kuti baba vedu vaGeza, sezviri kutaurwa nemacomrades, zviri kutaurwa nevana vese veZimbabwe, nekuti ndo vana vavo. I'm sure nezuro ndichitaura speech yangu ndaitaura ndichiti, aiwa, baba vakaenda kunosubmita zvichemo zviri kutaurwa nevana vavo. Kana zvese pazviri kutaurwa murevolution, it's not like kuti zviri kugumira kunana Comrade Saruwaka nana Comrade Mudzingwa nevamwe nekumaadmins. Aa, zviri kutosvika kuna baba zvichinzi, "Baba, izvi ndizvo zviri kutaurwa nevana venyu." Ivo vachizosvika kumberi uko vanenge vachitaura kuti izvi ndo zviri kutaurwa nevana vangu, nekuti inini ndakati ndasiyana nezvakawanda, ndaakumbomira nevana vangu nekuti vana vangu vari kuchema. Ndaakutya kuti inini ndinozosvikira pakugumirwa neupenyu hwangu inini ndikasiya vana vangu vachitambudzika. Saka vana vandakarwira inini ndichipindira musango, handigone kusiya vachifa nenzara kana kuvasiyira nhaka yenyika yandakarwira, indosiya nhaka yakaita marengenya, yakabvaruka bvaruka kudai so. Aiwa, kwete. Ndizvo zvakarambwa nababa vedu, vakati, "Ndinodzoka ndichirwa chero ndasvika pazera rino iri, ndicharwa nenzira dzangu idzodzo. Ivo vana vangu vandakazvara ivava, vana veZimbabwe, ndo vandichabatsirana navo kurwa nekuti inini ndakazvara." Baba Geza ndinovatenda zvisingaiti. Baba Geza handigone navo. Baba Geza ndinovapembedza. Handigone namudhara vangu, sorry zvenyu, handigone nababa vedu. Ndinovafarira zvimwe zvisingatomboiti kusvikira pekupedzesera. Mazwi avakataura kubva pakutanga ndo mazwi anonakidza, mazwi akanaka, akanakira vana vese veZimbabwe. Asi nekuda kwekuti ivo vakazotaura vakati, "Aiwa, musanyanye kurwadziwa nezviri kuita vamwe venyu. Vana vembwa havazi vese vanosvinurirana. Vana ava vese vari kukupandukirai nevari kutonditukawo ndinotovada, ndo vandakarwira ivavo. Saka ndicharamba ini ndichidzoka. Imi muitaiwo rudo, mutaure nenzira yakanaka kusvikira vaakuita vachinzwisisa." Saka vachanzwisisawo 1122, vamwe vachinzwisisa semagroup, vamwe vachinzwisisa sezvikwata nemapoka. Izvozvo ndo zvichazokubatsirai nekufamba kwenguva. Muchazopedzisira maakutozoona kuti masvika. Zvino ndiri kufara nekuti aiwa tasvika padanho rakanga richitaurwa nababa vedu vachiti aiwa vana ndadzoka kwamuri sezvandakamboita ndichiri kutemwa dzinobva ropa ndakatokubatirai pfuti chaiyo chaiyo kuti ndikurwirei zvino ndadzoka kwamuri ndakaita sezvandakaita izvo asi chandinofarira ndechekuti vana vangu makura from 1980 up to now ndinotarisira kuti ndaane varume vakuru chaivo chaizvo zvekuti kana ndikataura inini vakati zvataurwa nababa vedu ndo zvatinomira nazvo haa hakuna munhu anogona kuzomira on the way saka inini ndiri kufara zvisingatomboiti nekuti baba vedu tese tamira navo manje vakomana nevasikana vana vezimbabwe saka ini ndinongoti pamberi nerevolution pamberi nacomrade saruwaka pamberi nacomrade mudzingwa pamberi mberi pamberi mberi nacomrade nyoka yemabhunu pamberi nacomrade nyoka yemabhunu ndinodzokorodza inini ndinofara chaizvo chaizvo nekutaura nemi hama dzangu takatarisira mukupera kwemwedzi unoyu kuti chii chichatora nzvimbo haa zvigananda hatizombofa takamira Ticharwa navo kusvikira kwekupedzesera. ZvaTagwirei zviya zviya zvaaitaura achiti haa kana toda kuti tipihwe masoja e, president vanoda kutipa masoja muchiri kuzviziva here vano vezimbabwe ndo zvaitaurwa natagwirei aiti arikuda kupiwa masoja saka kana tiine wealth isusu tiri tikapiwa futi masoja zvinoreva kuti hapachisina chinhu chichambomira on the way tinenge tanyatsosimba aizvitaura ka achitaura zvekusimbisana nevamwe vake zvigananda tagwirei zvino toda kuona kuti tagwirei achapiwa masoja nani toda kuona kuti tagwirei achapiwa masoja nani nekutoti wealth yacho yaidada nayo iyoyo yekuba iyoyo we are also coming after that Ah, vaya vaya vekuda kusungisa baba regedzai kutaura zvekudaro nhai asikana hamusungise baba venyu ndibaba venyu avo tinozviziva kuti zvii zviri kuitika ndibaba venyu the new zimbabwe is coming sisi baba havasungiswe baba havasungiswe tinozviziva haiwa hatidi hedu kutaura zvakawanda Eh, mukoma wangu vamwe vari kutaura zvavo vachitaura nezvenyaya yemarudzi musanyanye kunyanya kuoma sterek nenyaya yekuti uyu ndewekwakati uyu ndewekwakati aiwa izvozvo hazvisiri izvo zvinotisunungurira nyika izvo zvaakusunungura nyika izvozvi izvi inhau yekubatana nekuti imi mukada kutaura nyaya dzemarudzi izvozvi izvi mumwe mumwe wenyu ari kuzviti ndini e, mambo wemadzimambo muzimbabwe umu inzwai zvaakabuda achitaura apa zvino tikaseenzesa nyaya yemarudzi yacho inogona kutiratidza kuti togona kudzokera kuijipita kuna mambo ka mukoma jeff judah kuna mambo taakutya futi nyaya yacho yemarudzi yacho yamunombouya muchitaura yaya kuti aiwa hatitongerwe nyika nevanhu vekunze ah, mukoma wangu tina mambo emadzimambo ari kutaura kuti hakuna mumwe mambo ari qualified kuva mambo pamberi pangu ini ndini mambo anotaura vamwe vese vakanyarara makamunzwa ka ndiye werudzi rwedu ka ndiye werudzi rwedu rwemunyika imomo chairwo chairwo anotaura achiti aiwa ndini mambo werudzi rwenyika makamunzwa achitaura achitaura aitokuisirai vavengi venyu achitovagadza zvigaro zvemaprime zvekuva maprime ministers saka mukoma jeff juda ka kutaura chokwadi ka mukoma wangu ka ipapo ngatipatarisei takachenjera nekuti tinogona kunyudzwa nehama dzedu Hama dzedu ndo dzinotitengesa ka mukoma. Ya, ngatibatanei, ngatibatanei murevolution. So far ngatimbobatanai murevolution. Mamwe madifferences nemamwe mapoint of views tozomaraiza kana tichinge tadzorera nyika yedu panzvimbo yayo, nekuti izvozvi izvi nyika yedu yakashifta, yakaiswa kusaidi risiriro. Wicknell wakazviti uri chigananda. Okay, isusu zvigananda ndo zvatiri kutsvaga. Wakaita zvakanaka nekutaura wega kuti uri chigananda, saka we are coming after you, don't worry. Toda kuona hanti ndiwaimbobudisa mavhidhiyo aya uchiti hanzi hamuna zvamunondiita. Ah, toda kuona kuti tinotadza here kuita zvatinogona kukuita iwewe, ende toda kuti timbonyatsokuona kuti ivo vacho vauri kutemba vacho ivavo. Regedza ndimbokutaurira zvako shamwari yangu Wicknell. Handizivi kuti uri mukoma here kuti uri munin'ina, newe handisi kuziva kuti ndiani mukuru, asi unogona kuita mupfana. Wicknell, regedza ndimbokutaurira hako wangu. Iwewe wakabuda wakanyatsozvitora nhingirikini rako, piki rako, ukazviti chigananda. Isu tiri kutsvaga zvigananda ka isu. O, ndiwe. Okay, we are coming. Ha, ndanga ndatombodisturbwa zvangu. Ah, chigananda. Oh, unotozviti chigananda nhai? Ah, okay, zvakanaka, zvakanaka. Ah, inini handisirini ka ndiri kutaura, ndiri kungotaura zviri kutaurwa ka. Revolution iri kutodaidzira kutoti motikari dzoserai ka. Revolution iri kuti motikari dzoserai. Inini handisiri ndiri kutaura, irevolution. Vana veZimbabwe vese neni wacho futi ndakutoti dzoserai motikari dzese dziri kutaurwa. I don't mind kuti ndedzipi dzacho kana kuti dzipi. Vakapiwa motikari dzemusangano munozviziva, dzoserai. Kana dzakatonzi dzoserai, dzoserai, hatidi kunyeperana. Kana makapiwa motikari in the name of musangano weZanu PF, in the name of zvigananda, kana kuti nevanhu vaya vari kunzi zvigananda zvigananda, aiwa, motikari idzodzo dzoserai. Kana zviri izvozvo zviri kutaurwa chaizvo chaizvo, haadzoserai. Hatidi kuti muzonyadziswa, vamwe mune mazita anorema chaizvo, saka dzoserai mota. Da kuti mudzosere mota, ngatidzoserei mota zvakanaka nguva ichiripo. Ndiri kutaura zvangu ndakatoleza zvangu, toona zvangu movie zvangu. Ko ndingaite seiko? Hatina ka zvekuita. Zvekuita zvakatorwa nana Scott Sakupwanya, ana Wicknell Chivhayo, wana kuda Tagwirei, ana Matema Danda, ana anzani uyu Maruma Mbwa mheno. Ndimika makatora zvekuita zvese zvemuZimbabwe, isusu taakutongotarisawo. Asi tiri kuuya, tiri kuuya guys, hold on, tiri kuuya. Ndo zvandaitaura zvezvo ndichiti aiwa, kasapwanya iwewe hautaure kuti wawaka chipatara iwe wawaka nemari yako here? Tagwirei anonokohwa motikari dzese dziri muCroco Motors kuti hanzi ndoda kukampenisa nadzo iwe. Pazvigaro apa vakapagara apo vakatozvirwira, kungoti vamwe vacho zvavo havachagone kubhihevha zvakanaka, asi vakatorwa kuti vagone kuzorecognizwa nevanhu kutonzi aiwa, vanhu ava kava tinofanirwa kuti timbovapawo chimiro nenguva yekuti vambotungamirira, tichiona kuti ivo zvavakanga vachirwa vakanga vaine pfungwa dzipi. Vakatorwa. Iwewe Tagwirei wauda kuti tumhu tumhu nemari dzekuba dzauri kutonzwa kuti already vanhu vari kutotaura kuti wakaba mari, wakuda kuenda kunoripa tumotikari twese turi munhingirini, uchiti uda kukampenesa upihwe chigaro chekuenda mucentral committee. Ah, bambo atagwirei, wakawanzwa here amai Monica Mutsvangwa? Eh, regedzai ndimbokutaurirai maZimbabweans, ndinogara ndichitaura ini ndichiti vanhu vanonzi macomrades mukapinda, ndaikupai muenzaniso wa waSaruwaka naMudzingwa, ndikati musapinde pakati pavo. What about madhara avo, vanhu vakuru avo, munopinda sei pakati pavo? Anonzi macomrades, ndo zvaanoita. Makamunzwa kamudhara achitaura riya riya ibhuru rinonyundwa riya riya, makamunzwa kaachitaura akati, a ndiri kufara stereki, Chris Mutsvango uri chimwe changu. Akataura ka, vakataura kavageza, vakataura vakati, aiwa ka, makaita basa. I want to thank you, Comrade Constantino Chiwenga. Muri kuratidza kuti maakufamba nechinhu chedu sezvandakataura. Ndibaba vedu ivavo vakataura vakati, ndichamira nevana vangu kusvikira mandinzwa, vachitaura nevamwe vavo kusvikira vamwe vavo vanzwa. Asi hapana Munangagwa, mudhara vakaramba, vakaramba baba, vakati aiwa, kwete kwete, haiwewe famba iwe uchitomhanya, nekuti ukafamba unenge uchitononoka, kumhanya kwakatonaka. Chera mwena hanzi namudhara, aiwa e, mukatinzwa isusu taakutoti pasi, haa, tinenge tatokupa mutongo, tatokutongera, zvitakutokutongera kwekupedzesera. Zvikanzi, you know what I mean? Ya, ndiri kufara, ndiri kufara, ndiri kufara. My brothers and my sisters vese vanoda revolution nevasati vada revolution, ngatipinde murevolution, tipinde mubetter Zimbabwe, new Zimbabwe iri kutaurwa naComrade Mudzingwa vachiti chingungundengu chigwedere, chiri kutaurwa naComrade Saruwaka varudzoka nacho futi chingungundengu. Language yedu yemacomrade ndidzo nzira dzemasoja idzodzo. Chero ukanzwa panenge pachinzi, e, uyazodai so, azodai, usapindire ipapapo uchitora masides. Pinda pakati pavo, taura kuti, aiwa vakomana, ngatitaurirei pasi. We are all in this thing together, vakomana. Hapana ari kusara kumashure nekuti tese takaema one goal. Ndo mazwi angu andaingobvira kumashure uko ndichingotaura uko. Ndinofara stereki, ndinofara macomrades ese, ndiri kufara zvimwe zvisingatomboite. All my brothers from Zimbabwe, from Bulawayo, from Binga, from Mukaroi, all my brothers from Chipinge, Mutare, kwese uko kwaMutoko, kumudzi uko, Murewa, Maramba Pfungwe, muriko here uko kwaRusape, muHwedza umo, tichidambura nepachivhu pese apo, Masvingo netara. Ndiri kufara zvimwe zvisingatomboiti. Ngatirwirei nyika yedu. Nyika hairwirwe naGeza, tisu tinorwira nyika yedu isusu vana veZimbabwe. Nyika hairwirwe naComrade Chamisa, tisu tinorwira nyika yedu isusu vana veZimbabwe. Nyika hairwirwe naComrade Tendai Biti, inorwirwa nesu isusu vana veZimbabwe. Comrade Sikala vakakuitira example, vakatomboirwira vega, vakatoita head on nechipembere. Makamuona here huiwa? Nyika inorwirwa nesu vana veZimbabwe. KuBulawayo uko, mayouth, ngatibatanei vakomana. Chete kuti handigone kutaura isiNdebele, akomana. Dai ndaigona kutaura isiNdebele inini, hamaindinzwa akomana, but I think muri kunyatsonzwa. Kune vachazointerpreta zvavo vachiti, aiwa, chicomrade chenyu chiri kutaura panapa. All my brothers and my sisters in Bulawayo, are you there? Let's pick up our flag, Zimbabwe. We want our country back to normal. Nyika yedu yakanaka zvisingaiti, vana veZimbabwe. Ndati Bulawayo. My brothers, auko kune shamwari dzangu dzakawandisa nehama dzangu dzakawandisa. Ya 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 ya, akazvitaura mudhara wedu, baba vedu, Comrade Joshua Nkomo, vakati aiwa, kana nyika yakuneta ka, vana vadiki ndo vachazoirwira. Let's come together, my brothers and my sisters. Let's face our enemy together. Yeah, we want a new Zimbabwe. We are now claiming our country back. Tiri kuida nyika yedu, guys. Ayayayayayaya, tiri kuseka hani muchindinzwa ndichiseka kudai. So ndiri kuseka zvigananda, handisi kumboseka vamwe vanhu nevamwe vanhu vasati vanzwisisa murevolution. Aiwa, uyai, pindai murevolution. Muri kufamba nani kana musingade kupinda murevolution? Nyika yese, nyika yese iri kushevedzera revolution. Ndanzwa mumwe munhu achidaidzira kuti aiwa, chiregedza akakupa mamwe mazita kana kutaura zvarevolution nenzira dzakasiyana siyana kucomment section uko. Zvanzi aiwa kaiwewo sha, iweweka unofanirwa kutotaura uchitoti Geza revolution, nekuti Geza ndo baba vedu. Hapamberi newe, comrade iwewe. Wanditsiura tsiura zvakawanda, aiwa, ndazvinzwa. Pamberi newe, comrade iwewe. Munyika medu hatirasane. That one is our mother country. Tinofanirwa kunzwisisa chinhu one: hatituke vakuru kwatiri, hatina munhu watinokondema munyika medu. Ndidzo nzira dzemasoja. Vanhu vese vanotadza, tinovataurira, tinotsiurana, tinodzorana, nekuti mangwana ndini ndichazokutadzira iwewe. Saka hatina munhu watinorasa. Tikamurasa, tinomurasira kupiko? Tikavaramba, tinovarambirani? Asi chete ungoti vanhu chete vanozongotaurwa kunzi a ah, apa takambotraya kuti mupafambe apa, tikazokuonai maakubayiwa bayiwa neminzwa. Saka zvinoreva kuti imi makumbo enyu haana kusimba, hamuna bhutsu, saka hamuchakodzere. Tiri kutaura vaya vamuri kutaura muchiti aiwa, tichadi kuti tizonzwa mazita avo achingoshevedzerwa shevedzerwa pamberi. Aiwa, iro ibasa remadhara enyu. Aiwa, vari kuzvinzwa, vari kuzvinzwa. Handiti munovaziva kaComrade Bombshell Geza, kuti havana basa nazvo kuti makambenge muri mese kuhondo kana kuti maitengerana hwahwa nezuro. Vanongokutaurira kuti izvi zvawaakutoita izvi ka, pasi newe iwewe, waakutoda kutoonererwa zvawakutobhihevha, hauchabhihevhisa comrade. Nekuti ha, mazuva ano aiwa ka, baba vedu vakauya kuside revana, Comrade Bombshell Geza. Saka zvese zvichemo zvenyu zvamuri kutaura vari kuzvinzwa, vari kuzvinzwa. Comrade Constantino Chivenga, ndoda kuti ndikutaurire nezvake. Murume uya uya ndiye munhu asina nzara yezvigaro manje. Ndatopedza kutaura ipapo. Saka ndiri kukumbirawo macomrade, chimbomiraiwo kumbotirwisira ka. Vanhu vakuru vasiye vaite basa ravo. Ndati Comrade Constantino Chiwenga, the general himself, havana nzara yezvigaro vaya, havatomborina kana nyota yezvigaro. Munotozovadaidza kamega kutoti aiwa, katoda kuti mumire apa because toda kugara tichikuona. Ende muchavada, nevasati vakuada muchavada zvenyu, muchavaziva. Hamusati mavaziva. Vana vembwa havazivi vese vanosvinurira zuva rimwe chete, havasvinurira nezuva rimwe chete. Saka ndichigara ndichitaura ndichiti aaka, vanhu vamunenge muchitaurawo vamwe vacho hamunyatse kuvaziva, munovaziva nenzira yavanotaurwa nayo mune dzimwe nzira, asi hamunyatse kuvaziva. Haa, VaChiwenga, VaChiwenga havana nzara yezvigaro akana, aiwa. Mukanyatsokuvatarisisa chaizvo chaizvo kubva pane zvandataura izvi, nyatsodzokerai munyatsokuvatarisisa, munyatsokuvateerera muone kuti ndiye here munhu ane nzara yezvigaro. Havana nzira yezvigaro nekuti pachezvavo ka chitori chigaro. Saka vane nzara dzezvigaro vanototsvaga kuti voswedera padhuze naachiwenga sei, nekutiwo ndicho chigaro chacho. Havana nzara yezvigaro, haatombozvide. Chero mukavati ibva ipapo, vanosimuka vakanogara zvavo kusaidi. Ndo zvakaita achiwenga izvozvo, ende havambochinja vaya vaya. Ndatopedza kutaura nezvavo. Ah, siyanai nekuvatuka mhani, musatitukire vanhu vakuru. Ariko mukomana Comrade Nelson Chamisa ariko, the people's leader. Bo here mukomana? Ah, ndakambotukirwa mukomana uyu zvekuti mwoyo wangu wakaenda kure stereki. Zvikanzi kana achitoda chigaro e, ngaasaite zvekuti godism iti e, munyika ino yeZimbabwe haigadzwe chigaro naMwari wako iwewe. Kana uchida chigaro unotoenda kudenga uku unopiwa chigaro ikoko. Aizvitaura ka musoro bhangu, achizvitaura pahwedza. Akati hanzi parliament yedu isusuka yakarongeka kupfuura kudenga, achititukira mukomana. Ah, komana imi, Nelson Chamisa, mukomana wangu, I'm very sorry for that. You worked very hard, ukabuilda party yakanga yamiririra vanhu chaizvo chaizvo sezvakaita revolution, but ukazvitarisisa revolution yauya sepati yako. Wanzwa here, Nero? Revolution yauya sepati yako. Pane chinhu wani chinondifadza, baba vedu chaivo chaivo, mafirst days avakatanga kutaura, vakatotaura nezvemukomana. Makambowanzwa vachimutuka? Ah, saka just wait and see. Vari kurwa, ukangoona uchingorwisa Comrade Bombshell Geza, uchirwisa vese ana Comrade Constantino Chiwenga, ziva kuti hautombode Nelson Chamisa. Usambofa wakanyebera vanhu. Nyatsobatanidza zvakanaka maths dzako, calculator, nyatsokubhalansisa zvakanaka equation yako. Uchazviona kuti aiwa, pakati pevanhu ava vese ava hapana anotukwa apa. Ndiyo inonzi Zimbabwe iyoyo. Maita basa.